aiwa inini ndinokoziva kuti hangaiwa inobatsira zvinhu zvakawanda stori kusanganisira vanhu vaya vanodonha pfari vaiva vanhu vanodonha pfari vanonzi kana paanodonha pfari paya paanobuda furo akadonha pfari anobuda furo riye munhu unotora hangaiwa yonwa furo riya munoita kuti inwe furo riya painonwa furo riya mobva maibhurutsa yobva yaenda zorova kuti pachamuka munhu yaane pari haazodonhe futi kudonha kuya kwese uku kunei kwatopera ndokutopararirawo kunei kwaita kudonha ndokurapika kwaanenge aita. Hangaiwa inoshanda kubikira varume, kupfuwira varume, nogona kushandisa kuwacha, kubikira. Kune murume anoita musikanzwa, akanyanya kuita musikanzwa uyo ndo painoshanda mvura iyoyo yangaiwa. Kubikira nekumisira mvura yake yekugeza, nekumuwachira hembe dzake, nekunwa. Ichichemerwa chimwe chete chinhuhwani panyaya dzevarume. Wakada kuti uchemere zvakawanda, inokanganisa murume nekuti pese paanenge ari anenge asingadi kusiyana newe. Ende unotomutadzisa futi kuita basa nekuti inoshanda zvakanyanya. Nyaya iripo ndeyekuti munamato wehangaiwa uri pamapandiko akasiyana siyana zvichienderana nemuteuro wachona kuti uda kuitirwa muteuro upi. Asi muteuro wekutanga ndewekuti unoona kusunganidzirwa imba yako iwewe mudzimai nemurume wako kana imba yako ichinetsa. Hangaiwa hadzisiyani, saka mukashandisa mvura yehangaiwa muzvese zvimwe zvamunoita zvichiitwa zviri pamwe chete nekuda kuti hangaiwa hadzisiyani dzinofamba pamwe chete. Kwezoita muteuro wekuti unoona kunge uchirwara, hangaiwa inogona kutorwa yovakwa kumuteuro wekuti nyama yako ipore isaramba ichitambudzika. Ma-animals that we see, ma-portals, kati ma-ports, anoita the spiritual realm munyika yemweya, even Mwari naSatani, vawane access into the people on earth. Pana anonzi ma-laws of territories, anoti mweya yese whether waMwari kana mweya wechina haubvumidze kuopata panyika usina kupinda mubody iri living on earth. So ma-animals Mwari achowasika, it was the wisdom yakashandiswa naMwari to allow access whether by himself God or to allow access of the any spirit into the land. Animal. Genesis chapter 3 verse 1. Of all the beasts God has made, the most wise was the snake, which means there were gradations, there were different levels of wisdom regarding those animals. That wisdom being the cunningness, the ability to use strategy. So the snake had the best ability to use strategy. So hangaiwa, it's a bird. Now look, hangaiwa is showing Kirimba, right? So Kirimba is an imitation here, dove. Dove is the only bird, the only animal. Yakagona kuti yatumwa, yakazoka report na Noah. Remember, Gondo yakatumwa rikaenda, all those the birds, they went. But only hangaiwa, yakatumwa ikava ne-aspect yekusazokangama kudzoka. So Kirimba, i-aspect, i-imitation, i-photocopy, the black and white copy of a dove. That's why hangaiwa in that ability yekuzokangama. So we are imitating an animal. We are taking an animal. Yekuti munhu agone kuzokangama certain aspects of life. That's why it's hangaiwa. Kune vamwe vanhu vanozoishandisa neimwe nzira yemutoumwo wekuti vanozosanganisa nemushonga. Ifa munozoona kuti kana murume kana even ari kubasa cheko haazonyatsoshanda zvakanaka, anenge achingofunga kumba. Ende kana kalife kake cheko kane kamwe kakujikira kakanoita so kuti pfungwa dzake dzinenge dzisiri panzvimbo. Saka mvura yehangaiwa kunyanyanya kumaprofita anofanira kuishandisa nenzira yakanaka kuti inofanira kushandiswa kuchemerwa chinhuhwani kwete kuchemera matambudziko akawanda. Kuti pane pamwe pokuti inoafekta futi imba yemunhu. Pakuafekta imba yemunhu ndepekuti inoafekta kuti murume haazodi basa racho. Anenge angofila kuti denda dzokera kumba kune mukadzi pabasa achanyatsoshanda zvakanaka. Chanyatsoshanda nevamwe zvakaita sei zvakanaka. Hangaiwa isi nenzembe dzine that aspect yekuedza kuda kuvanzhiva, but ari ma-black white copies are imitative to the original dove, but haana ma-traits ose edove. This applies fonikanzi iri fake. Akureva kutoti haishande. No, it looks like the original, though it lacks certain traits that are within the original phone. So the aspect here hangaiwa kuti murume akangawe something
we won't go deeper pari kuti something somewhere pane zvinhu zvatangwa kuzokangama because tatora spirit takushandira ichi nehangaiwa tatora the spirit yokuti ukangamwe something kuti unogona kuti mudzimai achidarika uri kumuda but within 3 seconds hangaiwa iya inokutsiura wobva watokangama nezvake mudzimai wofunga nezvako mudzimai wako hwana. Saka pamwe inobatsira futi pavana vanonetsa vaivai depende yokuti murume kana kuti mwana iyeyoyo hapana here zvakaitika pakati paamai nababa, nekuti pane kumwe kunetsa kwevana kune zvikonzero kuti mwana anogona kunetsa. Pamwe mai vakadanana nemurume wane nhumbu kudhara, kana kuti mai vane zvavakaita vari mumba macho, mwana anogona kutanga kunetsa, asi pamwe pacho anogona kungonetsawo zvake kwokuti ari kungonetsawo zvizvekuti mwana ari kungonetsawo zvake. Inobatsira, unogona kungomunwisa wogeza, asi izvo zvinodipenda kuti watoenda pamuprofita uchinzwa kuti muprofita ati pachikonzero chiri kuchikonzeresa kuti mwana uyu achine, asi kuri kunzi kubatsiridza hako wada kuti watenda kuna Mwari wako unogona kungoikumbira isina unamatirwa nemuprofita, nomunwisa mwana womugezesa, mwana anogona kutodzika motoita zviri raiti, isina kana dambudziko pamwana. Kana vana vasingawirirana vanogona kubatanidza futi nehangaiwa kuti voyasira mvura yavo yokugeza vana vavo vachigeza vachibata, vanowirirana, vanoita vanhu vaya vamunoona vanoita chirwirangwe vaya, nokuti mukoma kana akarohwa vanoita gurupu vachiteera kunorwisa munhu arwisa mumwe wavo, inyaya yekuti vanenge vashandisirwa hangaiwa. Saka ndobva zvakangonakira ipapo, asi pane zvakangozotiripe pakufa kwemunhu chete. The other side, mvura yehangaiwa yakanakira kuti kana yakashata, kwayakashata ndeyekuti pavanoshandisa mvura yehangaiwa panofa murume, mukadzi haaite mwaka wakawanda achirarama, anogona kutotira ubvadini ombva atofawo. Ndopayakangoshatira hangaiwa, kozi vana vadiki vamwe munosiya vana vachiri vadiki, munosiya vana vakura. Saka kune vanhu vanoshandisa mvura yehangaiwa, mvura yehangaiwa yakanaka, mvura yehangaiwa yakashata. Zvinosiyana kuti murume here aenda kumweya achida kubatsirwa. Zvinogona kuti mukadzi akaenda, murume akaenda, mese munogona kuitwa mutoro upi iwo kuti imba yako imire usunganidzwe, inyaya yekuti unosunganidzwa nemudzimai wako. Kana warwara hazvina mhosva kuti mwana mudiki kana kuti ndimai, mese munongoitirwa mutoro upi iwo, zvingoenderana nokuti idambudziko ripi rawasangana naro. Saka zvinongoenderana nevatumwa vacho kuti ngirozi yadzika ndeipi inogona kukuitira mutoro iwowo. Saka zvingosiyana nebasa revatumwa vacho vanenge vachitaura basa ipapa. Vanhu vanobatana, hongu vanobatana, asi chakave yakazongoipira kuti kana ari mukadzi nemurume vanowirirana vari vapenyu paupenyu hwavo. Zvese zvaitwa nemumwe mwana hadi kushaya mumwe, asi pakufa apa mukadzi akafa, murume haatore taimu, anobva ateera nokuti hangaiwa dzisiyana. Murume waakafa, mukadzi haamiro, anoteera, but manje zvakazoipira kuti vana anobva vasara vari vadiki vachitambura vasina anoona mumwe, nokuti hangaiwa dzine dzateerana dzadii dzafa. Hapana here zvokuti unozokamurwa kana mwafa? Hazvina makamuri azvinoita. Vanorapa, vanozviita, vanhu vanoita muteuroka vanoti hazviko zvakadaro, asi zviriko manje, nokuti kazhinji kacho nokazocherechedza vanhu vashandisa muteuro wehangaiwa. Kana chero ukaenda kuchivanhu vanoshandisa futi hangaiwa iyoyo, asi pavanoishandisa ipapo mukazotarisa vanhu ivo kufamba kweupenyu hwavo, pakafa hwani mumwe haatore taimu, anoteera futi, anotofa, nokuti ndo magadziriro anenge zvaitwa, nokuti hangaiwa hadzisiyani. Panonge pane mukadzi ndio pane murume kana asipo mukadzi anotofunga kuti dai mukadzi wangu murume wangu anga ari pano, murume wakana ari ega anobva ati dai mumwe wangu anga ari pano bvira mukadzi wake, asi zvakazongoipira ipapo chete pakufa. Asi muupenyu hwavo unofamba muchechete, vanenge vachinzwanana, nokuti hangaiwa dzinonzwanana, hadzidi noisi, dzinoda zvingori izvo zvokunyarara. So vanhu vakatukana mumba dzinovhuruka dzotoararira dzotoenda dzofamba nenyika. Saka vanhu vachiti kushandisa hangaiwa kwakanaka, asi kwakazongoipira izvozvo zvokuti pakufa kwavanhu vanoteera chete. Saka vaya vanenge vachingoteerana vaya varume nevakadzi vakanditi ipo vaya vakashandisirwa mushonga kana muteuro wehangaiwa, zvokuti vanhu vanogona kutaura kuti iye mukadzi wako akadai kana kuti murume wako akadai, asi havazvinzwisisi nokuti ihangaiwa dzinoteerana. Vanongoita zvemubama vachiwirirana, vanotovenga vanhu vanotaura nezvavo, nokuti ivo vanhu vanenge vachiwirirana mumba mavo. Saka hangaiwa yakanaka asi yakashata. Ini maonero angu ka mumvura yedzehangaiwa idzi utori mushonga wakashata, bhosi kana uchiti waenda mubva mabatanidzwa murume ukadzi kuti hamusiyani,
kana mumwe munhu afe wotera zvakanakira pachii. Chinhu chakanaka ndechoti chinokwanisa kubvisika but ukatoona chinhu hachichaiteka chatotori mushonga wakaita sei wakaipisisa iwowo. Hazvifadze kuti kana iwe watofa maiyotera vana vanozodii. Ngatingoita zvinhu zvingori natural. Munhu ngaangobuda naturally kwete kuti azokude zvemushonga because you find kuti tisatofunga kuti rudo tisingazivi kuti mishonga chona munhu achitera nemurume wake vachifamba vachidii izvo mishonga. Munhu ngaangokuda zviri natural uziva kuti muri kudanana. Kana mumwe achinge anzi atorwawo nenguva yake ndizvozvo. Kana iri nguva yaMwari zvine zvakanaka but kana iri nguva ichikwaniswa nekuti mazita zvemushonga ka ice bed ini kwandiri hangu mvura yangaiwa ka ndinoti nopai. Inini matosi yangaiwa ndakambomashandisa. Pandakamashandisa ndepekuti matosi yangaiwa anonzi anorapa yelo. Mwana wangu ainzi ane yelo. Saka ndakanzi ndinotora matosi yangaiwa iyayo ndomakuya. Kana ndichinge ndamakuya matosi yangaiwa ndomaisa muvaseline. Vaseline yandaipota ndichizora mwana wangu kuti asaite yelo. Then netsinga dzinobuda mwana padumbu dziya pane tsinga dzinobuda mwana padumbu. Saka unotora matosi yangaiwa iyayo moyakuya moisa muvaseline iyoyo mopota muchizora mwana padumbu pake. Kana mukasamaisa muvaseline unowaisa mucooking oil wopota uchizora mwana muchimuzora dumbu rake reso. Anonzi anorapa tsinga idzodzo.